kari mumba kuitira kuti tikasafe madziso. Ndosaka muchiona izvozvizvi zirangu rinondototi handichaoni. Inoyo ngondida zvarwa nhasi ini 3 days time nda kuti inde pazuva maziso rohwa nechaedza chezva rugare rive nesu. Vaizotesta papere mwedzi kudai vakaona kakuteera teera ruoko voziva kuti kakudini kakuona munhu aazvarwa chiona. Munozviziva rugare rive nesu, rugare rive nesu. Saka tiri kuda kuti vanhu vakure netsika yechiisraeri kana kuti yechizioni vachiziva kuti chii chinonzi sabata rugare rive nesu. Nokuti kuna Dhanieri yati vanochengete masabata angu vane mubayiro. Kana Kristu Jesu uchinge wodini wouya 4:13 mukaenda kuna vatesanika wokutanga, Kristu ndo unouya, atiindi kudenga rugare rive nesu. Chetinoita tinozomutswa mumakuva kana tazwe hwamanda rugare rive nesu, tondochingurana naye kuchingura kuti unobude mukati mechivanzo wondogashira mozodini henyu mozodzoka ndokuchingura rugare rive nesu. Iye unenge urimo muJerusarema idzva rakashongedzwa zvese, tochigara sevatsvene rugare rive nesu. Satani unenge wapfigirwa mutirongo 4:8. Mashokota mabatazve kuna vaHebrew 4 namba 8. Eti namba inoti nokuti dai Joshua akanga ava pazororo. Joshua wakanga ava pazororo. Hazaizoreva rimwe zuva pashure. Apachazotarwa rimwe zuva vambogare rive nezvo. Vamwe vanoti sabata rakapfuura. Hamusa mambo zvizwa. Hanzi sabata rakapfuura. Ndakazomboti kune imwe bambo imi tinomupa esawa. Tipei hepo panodaro. Vakapashaiwa rugare rive nesu. Hanzi sabata rakapfuura taane kunzira kuti tichengete rumuko. Ndikati ndiani wakadaro rugare rive nesu. Saka hanzi nezvazvo zvakadaro Joshua asaizova perimwe zuva. Rega tizwe kuti pakanziya mashoko kufamba nawo pana nhamba anoti rakapfuura resabata. Zvino zororo resabata ravanhu vamwari richipo. Tei nhamba hanzi adzokororai dzokororai kudzokorora mashoko pane nhamba. Zvino zororo resabata ravanhu vamwari richipovamwari kwete vasati richirichi richipo. Chirungu chinoti is still existing. Rinofanwa kuti ritochengetwa rugare rive nesu. Chigarai pasi, garai pasi rugare rive nesu. Nokuti kana tavuya kwakadai kuno ndo kwetine kodzero yekuti mabasa evhangeri yajehovha mwari adini hawo aratidzwe rugare rive nesu. Rugare rive nesu. Patinovuya kunokokerai vese vese vanoda vanzwe zvevhangeri. Tavona kuti pakati pevanhu kune vamwe vasingazivi shuma yazvo rugare rive nesu. Toti kushaya shuma yazvo kana tiri pashi kwediyo rugare. Amen. Rugare ngarive nesu. Saka tinozvitenda takadai. Sabata rinoda kuti riparidzwe. Masara kuno vana dhongi musazotya rugare rive nesu. Rugare rive nesu. Mukaverenge 4:23 zviito ndokuti mabasa vasungwa vana Petrusi nana Johani vanonzi namambo. Musazobwereketa futi zvesabata renyiri rugare rive nesu. Pamwe chete nokupupura kuti Kristu Jesu wakafa ukamuka muti wakabiwa takadini rugare rive nesu. Ndiri kuda kududzira shoko rekushinga. Vanoti kana isusu tanga tiripo tinopupura rugare rive nesu, hatizoparidzi futi imwe ivhangeri kunze kwokuti tipupure izvozvo. Nokuti isusu tinonamata ishe tenzi Jehovha Mwari. Munoziva kuti madzimambo aitaurwa aya vavakashinga vava vasiri humwe humumambo hwetinongovona rugare rive nesu. Munhu waitonga nzvimbo yakakura zvokuti waiti waise chidhindo ukanzi unourawa hakuna umwe munhu waikwanisa kuzopikisa rugare rive nesu. Asi vakashinga kuti ticharamba chipupure zvesabata pamwe chete nokupupura kuti Kristu Jesu wakadini. Vanozoende pa4:32 vounganidza manje rugare rive nesu kuti zvinhu zvavo zvigoende pamwe chete rugare rive nesu sezvatinode kuitapo. Nokuti vakazoti hapana une chakwe, zvese vakati ndezvedu tese. Asi pakati pavo pakazooneke dzimwe nhubu pa5 rugare rive nesu. Ananiasi naSafira rugare rive nesu. Vanorambe kuunganidza nhangu vari imemo murugare rive nesu. Pane zvatati chimbotaura vana mai zvesabata izvi amwe akufuke rukudza rugare rive nesu. Tambotaura tichimboongorora taone kuti mukugadzirwa kwemutambo pane vamwe vanoita kuti basa ramwe riregekenda mberi. Hanzi madzimai, hanzi ndo anoramba nemari ndizve. Kwai inonzi ha yese yese inode kuzwini indisai $2 rugare rive nesu. Rugare rive nesu. Ndaverenge pepa rinoti Abrahama baba vevanhu rugare rive nesu aigara mukati menzvimbo yeyuri
baba wake vakanga vachinzi Tera rugarero venesu Tera ndomwe munhu wavanhu waka ainzi makamine zavirira revanhu vaina mate zvifananidzo rugarero venesu upombwe bwakazara zvidhakwa pangwe chete nekuwana nekuwanisana senguva yanowa rugarero venesu asi Abrahama akabuda mukati mevanhu ivo kwakutera ainzi Jehovha Mwari rugarero venesu akabvudzwa ainzi abve mukati menzvipo yeyuri afambe nematsimba kusvika mukati menzvipo yekenani raaizotaura kuti ndichazokuropafadza ndi rugarero venesu hanzi ndichakuwanza senyeredzi dzedenga mhuri yako wakabuda busiku kwakuta sekuwanda kwenyeredzi kwakuona usina mwana rugwaro rwuroti wanga wane 99 years sara wanga wakude kusitse 90 years kureva kuti wakanga wechine 89 rugare rive nesu rugare ngarive nesu asi hanzi sara wakanzi ngatibve panapa tiinde rugare rive nesu kwakutenda indinoti mukapaverenga panoti Abrahama chakaita kuti atende aite number 1 anzi baba vanhu kana kuti shamwari yamwari kurora kwaakangaita rugare rwenesu mamwe marorero chikoro chinofa mirai ndimudze rugare rwenesu pane majayara next time togara majaya ngange kugara ari pawega kuitira kuti nevasikana vaone kuti avo ndo asina kuona rugare rwenesu nokuti ini kana ndakadai zvamuone kuti zvinoita sendisina kurora vanongoti hapamwe kugara havo pedo nabishopi asi kakajaya ndakarora we rugare rwenesu rugare rwenesu saka tinechide kuti vaikupavega tivarayire rugare rwenesu noti sepapi mukaroeverenga rugwaro runoti ahapi unoroora jezebheri hanzvadzi yaeti bhari mambo wesidhoni kwakusiye nzira yaisraeri kana kuti yeziyoni yekutevedza mwari wavainamata kwakuumbirwe zikumwari rainzi bhari rarakakura sezichigubhiro kwakunzi rinamate rugare rive nesu rugare rive nesu makabhoerenga yasamusoni nadherira dherira unonyengererwa woiswe pamakumbo rugare rive nesu wonzi dhedhi zvawanga usingasimboisirwi rugare rive ndozvinoite madzimai kana vade kukupandusai pachikoro unokupe rudo rwousati wambopuwa kubva pese rugare rive nesu kuti uryire woti hanzve makuziyoni we hateti tondotsvage womutheta ngemariyo rugare rive nesu saka moroora zviya munotanga mabvunza paevhangeri yajehovha mwari kuti zvinofamba here maroorero andakiita rugare rive nesu rugare rive nesu nokuti pepa ndariverenga rinoti hanzi vamwe varume vakaitwa vatsvene nokuda kwemadzimai avo rugare rive nesu rugare rive nesu imunoti vaenzi vakatambirwa naAbrahama makambovaziva mazita avo rugare rive nesu makambopaverenga rega ndichikuudzai nhasi vaenzi vakava varivo paiti gabhanieri mutumwa wakanga vachimirire kuropafadza nenyasha uye wakauya kuna mariya magadharina pamwe chete naerizabheti pakutora kwavo mimba rugare rive nesu uyu ndewenyasha uyu unongomirire kuropafadza kwoita wainzi mikairi the archangel rugare rive nesu uyu wanga uri wehondo ndiye uchazoburuka futi pa inonzi ari magedhoni hondo ichazosiyisa zvikuru inoparadza zvose zvakaipa rugare rive nesu mukapaverenga panoti jehovha mwari wakanga uripo ndo wanga uri wetatu vakafamba kudai naabrahama ndo vanozoti iwe kwetinoenda zve rugare rive nesu hanzi vakavarya vakanakirwa munoona mabikire munhu wamwari pano kaguta munyengetero uchaita zvese nezviri uno zvinosara zvichibva muoni mvura kungopendera hayo kuti munhu wamwari uone kupedze basa tichingobva pano muchavona rugare rive nesu zvosara zvoibva hazvo saka vaguta vanoti kwetinoenda iyi usodhoma uko negomora tiri kundodini iye unofunge hama yako yakanga iriyo Roti rugare rive nesu asi mukatase mabudiro arakazoita Roti pandaiti mamwe madzimai zvitakwada unonzi musacheuka rugare rive nesu iye unofunge ana mabhudhena waifara nawo kuti asi votopera kwakucheuka rugwaro runombati kuite chikomo chemunyu kuda rugare rive nesu rugare rive nesu saka Abrahama ndoumwe munhu wakatenda wakaona mwari rugare rive nesu pepa ramadzidza riya mukapaverenga 13:19 uri parwizi jabhoki rugare runoti uyu wainzi jakobho rugare rive nesu parwizi jabhoko wochitya kundosangana naisau mukoma wake kuti uchandiuraya uchiti wakanditorerawo dangwe rugare rive nesu unosangana nerechirungu rinoti rugare rive nesu akaita inonzi resirin nemutumwa rugare rive nesu usiku bwose kuzoti utonga hotsuka ngirozi inofunga rugare rive nesu hanzi israeri kana kuti jakobho unopadumidza kuti piniyeri
kuti Pinieri mukapairinga zvakanaka hanzi zvaireva kuti ndavona Mwari ndikarega kudini hanzi munhu wakabatana naye wakanga uri Mwari rugare ruve nesimba ndosha wakaropafadzwa ukazoite rudzi rukuru kanzizira ati kana kuti Zion rugare ruve nesimba wakabatana naMwari Mwari ukamira ho ndosimba ndozvepanoita nyata yakupairinga muchiverenga zviya zvinode kutsetsa musadarikira darika rugare ruve nesimba andatenda ana mai mai dhuve pane chandadzidza kuno gadziro yenyu ine simba rugare ruve nesimba wati kurye nyimwe musasa rugare ruve nesimba ndambotaura zvasara naAbhurahama inoti dei vatumwa vatumwa vasina kudeedzwa vakavarya vanakirwa ndo vazoguta rugare ruve nesu hanzi vakunong'one zvipakanwa kudai ndobva vakazobvunza kuti mukadzi wako Sara umburipiko rugare ruve nesu hanzi zvikanzi urimo mutende zvikanzi negore nguva dzino makei kureva kuti gore rinouya uchava nemwana rugare ruve nesu hanzi Sara unoseka nokuti wakanga wane 89 years vemi pano wati wasvitsaira pana hanzi pepa rinototi nenguva yemadzima yakanga yatodarika kwari saka unoseka mutumwa woti ko wasekeko Sara unotaure rutatu iye unotya woti vanhu ava ndivanani handina kuseka rugare ruve nesu asi iye hake akanga adini hake aseka vakamudumidza kuti Isaka zvaireva kuti kuseka amen